kune kupenya mukombo nekupenya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu wazadzwa nekucheka apo pano namuponesi vanochekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo ndosiya kusuwa kwangu senguwa nzotekare ndifukidze nekutenda mundipe ikutenda kumusha wembiri uyo vakandigadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo muponesi manitenga nawawe nyunarini ngaifute mwenje yese futi yetenzi kumusha wembiri uyo vakandigadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka openyera mumoyo Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo Jesu anobvisenamo anopenya mumoyo ukaenda mberi unoti nzira yangu inonditambudza. Imi mununhuridini uyani ababa wewe musarasa
uyani. Hama pabata zvakanaka. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Musoro wenyaya yedu unotiwo pane nhubu yakadzura mbambo. Nati pane chii? Pane nhubu yakadzura mbambo. Vemvura vakauya ndobva vambondera kudunhu raSabhuku Matorevu. Vapedza kupondera mvura ndobva vati mvura iyi iri papa. Ndobva vaisiya vakanya semende ndokuisa mbambo papi ipapo. Vapedza kuisa mbambo vakati ndopane mvura nokuti nzvimbo iyi yanga isina mvura. Ndobva vauya vakati regai tikubhorerei mvura. Ndobva vauya nemishini yavo yokutesta ndokutesta kusvika vandosvika ipapo pavakaisa mbambo. Pavakaisa mbambo apa paiva pedo nomunhu wakazvidzika murai. Saka Sabhuku vakati maitimoti mongoti kungobuda mumba nokuchera mvura. Ini ndini ndobayiwa nokudini nokufamba hazviiti. Pakati pousiku Sabhuku vanomukira pambambo, vanondotimba, vanogopura mbambo iya, vosiya vavhara nevhu, voenda nembambo pedo nepamba pani pavo. Ndobva varovera mbambo ipapa. Nditi vanombondera mvura havasivo vanochera. Saka vanhu vaya vanoti wambondera unodhirowa pamhepo, kurova kuti vanondochera vanondotsvaka pane chiinai, pane mepu yembambo yavo. Saka vanochera ndokuya neziridhuramu. Ndobva vauya naro ziriji ndokundosvika panga pachitaridza kuti ndo pari kunzi ndo pane mbambo according to their map. Ndokuona mbambo apa hapana. Izvo Matorevu vakavivita mbambo pakati pousiku ndokundoicherera pedo nepapa pani pavo. Vaya mai vamuka vatarira vakati mbambo yaiva ipapa. Zvikanzi hapana mbamba. VaMatorevu Sabhuku vakati ndonga mepu yenyu maresva kuivereka vakomana. Mbambo iriko. Endei ndokutaridza pavakaiisa. Ndokuinda ndokundosvika navaMatorevu ndokundowana zvikati mbambo. Vaindobva vatarirawo ndokutarira nhamba yanga yakanyorwa pachitutu. Ndokutarirawo nhamba yanga yakanyorwa pamepu. Vakati shuwa mbambo ndeipi ndeiyi. Vakati vakomana bvisai chisitumbu ichi. Riki ngaripinde basa. Vatsveta matengi ratanga kudzira rarova pamepu pakaudzwa kunzi mvura hamugoni kuiwana seri kwe40 meters. Varova mu100, varova mu150, varova mu180, varova vakati hapana mvura. Vakomana vakati zvakubondera ndobva vaisa ripoti. Zvikanzi vakomana takainda munofanira kubhadhara ndisi nokuti pamakati ndo pane mbambo hapana chunhu. Zvikanzi navakomana vaya zvigoni mvura iyoyo chero pa18 inokufa. Regai tidzoke. Vakati endei, mota yavakomana iperi, zirigi riri kumashure. Rigi rikati ono zvimoita. Zvikanzi hakusiko nyaya iri kuno. Ndobva vandosvika ndokundoti vasati vasvika pa18 mvura ndobva yatukuka. Vakati pane nhubu yakadzura mbambo. Apa pabatai ndosaka mvura yandoninuku yandoshayikwa. Regai ndikuudzei vatendi, Satani ndozvaakaita muchiKristu. Wakasiya vaKristu, ende chinogwadza ndechekuti vaKristu vose vari very innocent. Apa pabatai. Asi Satani unoziva tsono dzaakadini, dzaakatamba. Ndosaka Mwari akatendera kuti vhangeri riparidzwe, kuti vanhu vadzikinurwe pambambo isina mvura yavakatsvetwa naSatani. Chaanoziva ndechekuti muchanamata mugonamata, muchaimba mugoimba, mugoparidzirana muri ikoko, mugobvisa zvegumi nezvipo, mugofita, asi no salvation. Vapabata zvakanaka. Zvino Mwari uri kuteverera kumashure achiti nokuti ndiye wakambondera. Uri kuti aiwa pane nhubu yakadzura mbambo. Pandakaisa mbambo mvura ingashayikwi. Apa pabata zvakanaka. Mukati mevhiki
vhiki uchibva pamazuva ayo ari manomwe, pane zuva risiri ordinary. Asi Satani unoramba achiti akafanana. That's a lie. Amababatai. Pane zuva risiri ordinary. Zuva iri haugoni kuriudzwa nevechechi. Never trust vafundisi panyaya yezuva rokunamata naro. Usatrasta vaparidzi, trasta Bhaibheri, shoko raMwari. Saka kana Bhaibheri richiti dzokerai kumurayiro nokuzvipupuriro, kana vasingatauri sezvinoreva Bhaibheri, havangavi nechiedza chamangwanani. Amapabata here vana vaMwari. Saka kana Mwari ariye wakapondera mazuva pavhiki, harizi benzi kuti ringatuma riki kunotsvaga mvura paanoziva kuti hapana mvura. Mwari apedza pamazuva ose ewiki ari 7, ndobva ambondera muwiki, ndobva odzupura rimwe zuva risina kutongofanana nemamwe. Mapabata here vatendi, toda kutenda Mwari nokuti nhema yemazuva okunamata nayo inotomanyiwa nayo navanhu vanofungidzirwa kunzi vafundisi. Mapabata zvakanaka. Ida pavhesi yekutanga ndiyo Mapsalema 33 pavhesi ya6. Mapsalema chapter 33. Kudenga denga kwakaitwa neshoko raJehovha. Yeah. Uye hondo dzose dzoko nekufema kwemuromo wake. Yeah. Unounganidza mvura zhinji yegungwa pamwe chete semunhu. Yeah. Unochengeta mvura zhinji dzakadzika mumatura. Yes. Nyika yose ngaitye Jehovha. Nyika yose ngaitye Jehovha. Haimi papo kana patodero patoipa. Amapawo here. Nyika yose ngaitye Mwari. Bishopi uri munyika. Yes. Vafundisi ipati yenyika. Svika nyika yose zvayo. Yose nyika ngaitye Jehovha. Svika kudii? Vose vagere panyika ngavaderere pamberi pake. Vose vagere panyika ngavangwende pamberi pake. Kureva kuti kana iri nyaya yokunamata, handinamati chinamato nemhaka yetsika dzekereke. Ndinonamata Mwari ndichinenera pamberi pake nokuti ndiMwari. Saka kuita zvinhu zviri undivhoti, kuva muvengi waMwari direct, zvisinei nouzhinji bwavanhu vavenga Mwari. Mapabata zvakanaka. Ida pavhesi notevera. Verse 15. Iye unoumba moyo yavo vose. Zvikai nyika yose ngaitye Jehovha. Vose vagere panyika vanenere pamberi pake. Nemhaka yei? Nokuti iye ndiye unoumba moyo yavo vose. Chero mwanga inoumbiwa moyo naMwari. Amapabata zvakanaka here. Ukatarira pana Genesis, Bhaibheri richitaura richiti naizvozvo Mwari wakati ngatisike munhu nomufananidzo wedu akafanana nesu. Bhaibheri roti naizvozvo Mwari wakaumba munhu neguruva rehu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava chisimba chipenyu. Mapabata zvakanaka. Saka tinoumba munhu ivhu plus breath of life, mweya woupenyu. Mapabata here. Zvikai chose chinorarama nomweya woupenyu waMwari chinofanira kutya Mwari. Zvikai kudii? Unocherekedza mabasa avo ose. Zvikai Mwari haana kungogara kudenga semunhu usingazivi zvaanoita. Unocherekedza mabasa ose evanhu vari painai, vari panyika. Unocherekedza achitarira nemotive. Mwari unotarira even motive behind. Ukatengera munhu dringi, Mwari haana kupata hazi munhu wokuti unongokuchira. Unotanga atarira chaita kuti uritenge. Iwe utokuti kana wangotenga watoita kwazvo. Seri kokunamata Mwari unotarira seri chawanamatira. Vamwe vakanamatira kuti vakarumwa vakapora. Apa pabata
zvakanaka. Hausi kunamatira kuti Mwari ndi Mwari. Uri kunamatira kuti wakarumwa ndobva wadini? Ndobva wapora. Vamwe vari kunamatira kuti ungashaiwa mune kereke yeungapinda. Apa pawai. Ndozviri kunamatira vamwe. Haungamboiti sebenzi kushaiwa kereke yokupinda. Unongotsvakamo inobvira. Mababata zvakanaka. Vamwe vari kunamatira kuvigwa kana vafa. Kuti bodos vanoviga vanhava kana mazogara. Vakomana ndakati ndotoipinda. Apa babata zvakanaka. Vanhu vanoda kunamata Mwari asi havazivi zvokunamatira Mwari. Ndosaka achizonamata Mwari achitevera tsika dzavanhu asinei netsika dzaMwari, nokuti haana kuuya kuonamata kuti amunamate mumwe ane muzvokwadi, asi wakauya kuotsvaga kwokuvigwa. Chero benzi rinogwara pfungwa rinovigwa. Harivori makamuona pachinzi ibenzi yanama saka ravora. Apa pawai rinotovigwa wina kuti iswa mubhokisi. Zvikaimudipa vhesi notere. Hapana mambo anoponeswa nekuwanda kwehondo. Dzokorora. Hapana mambo anoponeswa nekuwanda kwehondo. Dzokorora. Hapana mambo anoponeswa nekuwanda kwehondo. Bhaibheri muitiro waro rakasiyana nepfungwa dzavanhu. Vanhu vanotenda kuti kuwanda kunoponesa. Asi pana paBhaibheri rati hakuna mambo uchaponeswa nemhaka yekuwanda kwehondo yakamukomba. Saka when a lie is a lie, hazvigoni kuti vanhu vachiponeswa nokuti vazhinji vawanda kunhema. Nhema ichi nai inhema. Ende Mwari hafi akawirirana nenhema nokuti awanda. Mapapata zvina. Ende pavhesi notere. 2 Corinthians chapter 11. Pavhesi ya 13. Nekuti vakadaro vaapostoli venhema vanobata nekunyengera, vanozvishandura vachizviita vaapostoli vaKristu. Naizvozvo hazvishamisi, nekuti kunyange naSataniwo unozvishandura achizviita semutumwa wechiedza. Svika hazvimoshamisi izvozvo kuti vanhu vaimira vachidana zita raMwari. Hazvishamisi nokuti naSatani unozvigona. Kana akamira akatanga kupraisa Mwari Satani, chero iwe unotora manotsi. Zvikana Mwari hazvishamisi. Ndosaka hymn number 40 kusavata. Vaimba hapo tinofamba muinzwi raBaba, imbirai toona nzira kote tinomona. Yesu anogara navese vanomuteerera, ikoko teerera, ndiyo basi nzira kofara kona Jesu basi kuteerera. Abababata zvakanaka. Mwari unoda kuteerera. Ina pavhesi notere. Matthew chapter 7. Pavhesi ya 15. Chenjerai vaprofita venhema vanouya kwamuri vane nguo dzemakwai, asi mukati ari mapere anoparadza. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Mazambiringa akambotanhwa paminzwa here? Mazambiringa akambotanhwa pamunzwa here? Kana maonde parukati? Kana maonde kutanhwa parukati. Saizvozvo muti mumwe neumwe wakanaka unobereka. Naizvozvo muti mumwe nomumwe wakanaka unobereka zvibereko zvakanaka. Asi muti wakaipa unobereka zvibereko zvakaipa. Muti wakanaka haungabereki zvibereko zvakaipa, nemuti wakaipa haungabereki zvibereko zvakanaka. Hallelujah. Muti mumwe nemumwe
muchamirira miti yose isingabereki zvibereko zvakadini zvakanaka. Zvikai muchavaziva nezviito zvavo, nokuti mazambiringa haangatandwi pamuhwa. Amapapata zvakanaka pataugwa chiduma chakadzika kwete zvekutamba. Hazvigoni kuti chero iwe dzakadambuka uwane muhwa wakati magirepisi rembe. Nyange une shano rokugara uri unotonoda navamwe kuti haimone zviura riri pamuhwa uri pano. Chero chimada uchiti grape is my favorite fruit, wanika riri pamuhwa uri ndozvikungoti pamwari. I will not ordain zambiringa raberekwa pamuhwa. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Makereke asiri aMwari hamumazivi nenhamba, muchamaziva nezviito. Kuti all right. Zvikakudipa verse 10. Genesis chapter 1 verse 5. Mwari akatumidza chiedza akati masikati. Ndava kuinda kuti Mwari wakasika sei. Mababa chai nemadhasatani dzinotangira pakuti mazuva akadini akafanana. Mababa tazvikanaka. Ndoda mapa 5. Ndoda 5. Ndoda 7. Mubiya. Pane gakava pakati pemakereke navatendi rinoti iro mazuva evhiki akafanana. Amababatai. Saka kurati kana ndichida kungosvika pasabata ndinogona kungoti Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday yatova sabata. Urupa Israel. Nokuti Bible rinoti zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wani wako. Saka toda kuteverera kucreation kuti Mwari pane masikiro here akaita mazuva. Kana akamasika akafanana, kana akamasika ane zvakasiyana, akasiyana pachii. Chivereka pana Genesis chapter 1 verse 5. verse 5. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akatumidza akati usiku, madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rimwe. First day. Murupa Israel. Mwari akatumidza rimwe nerimwe day nezvaisikwa. Handite. Saka chaingosiyana pamadays awo zvisikwa zviitiko zvepazuva. Handite. Bhaibheri rinobva rati day 1. Yende panotevera. Verse 8. Verse 8. Mwari akatumidza nzvimbo akati denga. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rechipiri. Tavapa day 2. Murupa Israel. Difference iri papa chete ndezvaitwa. Asi iri kungozi day 1 iri day 2. Inapa verse notevera. Verse 18. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva retatu. Madeko akavapo namangwanani tava neday 3. Yet. Verse 19. Verse 19. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rechina. Tava neday 4. Yet. Madeko verse 23. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rechishanu. Tava neday 5. Yet. Verse 31. Mwari akaona zvose zvaakaita, onei zvakanaka kwazvo. Yes. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva retanhatu. Tava neday 6. Yet. Genesis 2 verse 1 to 3. Yes. Denga nenyika zvikapera saizvozvo. Denga nenyika zvikapera saizvozvo. Neuzhinji hwazvo. Zvapera. Mababata zvakanaka. Denga nenyika zvikadini? Zvikapera neuzhinji hwani hwazvo. Zvikadini? Mwari akapedza basa rake raakaita nemusi wechinomwe. Mwari wakapedza basa rake rose raakaita nemusi wechinomwe. Akazorora nemusi wechinomwe pabasa rake rose Chinhu raakaita. chokutanga chakaitwa naMwari muday number 7 chisina kuitwa muday number 1. Kana pano uri kuteverera chii? Mababata zvakanaka. Paday 1 wakazororai. Paday 2 wakazororai. Day 5 wakazororai. Day 6 wakazororai. Bhaibheri rati Mwari akazorora nemusi wechinomwe. Chinhu chokutanga chisiri muna mamwe 6. God rested on the 7th day. Zvikakudini? Mwari akaropafadza musi wechinomwe. Mababata zvakanaka. Pane chimwe zveche chipiri chaitika paday 7.
chisina kuitwa kuday 1. Day 1 rakangonzi madeko akavapo nemangwanani zuva rokutanga, madeko akavapo nemangwanani zuva repiri, madeko akavapo nemangwanani zuva retatu, zuva rechina akavapo zuva retanhatu. Mwari akazorora nomusi wechinomwe akauropafadza, kureva kuti pakati pevhiki pamazuva manomwe pane dhei rakatoropafadzwa risina kufanana namamwe. Mababate svikai kudii? Akauita mutsvene. Double kick. Pane zvinhu zvitatu zvakaiswa padei 7. Chokutanga, God respected the day and rested. Chechipiri, God blessed the day. Chechitatu, Mwari wakaita sanctify. Ndobva nokuti mutsvene woga ndiMwari. But day 7 unoti handikusiyi uri ordinary. I have rested. Kana pane munhu wakatanga kuchengeta day 7 ndiMwari pachake. Apedza akati pamusoro ruoko akati I bless this day. Zvaasina kuita pana mamwe mazuva. Apedza Mwari ndobva oti ndinoda kukamurira zuva iri utsvene. Ndizvinoda kukamura papi? In his intelligence and wisdom. Mwari ndokutora utsvene kudai ndokuti muzuva rechinomwe zvinhu zvisiri muna mamwe 6. Saka munoona here kuti dzidziso inoti mazuva akangofanana ukangoshara chero rawanamata. Munoona here kuti pfungwa yadhiabhorosi. Nokuti munhu kana achinzi ndowaMwari unofanira kuziva kuti mazuva haana kufanana. Kana mufundisi vari vaMwari chaivo vachinamata Mwari wakasika vanofanira kuziva kuti these days pane 1 rine zvinhu 3 zvisina mamwe. 1, God rested. 2, he blessed the Sabbath. 3, he sanctified it. Wakaritsaura ndozvazvinoreva. Wakaritsaura akarisiyanisa namamwe. Ndosaka akaisa zvinhu zvitatu zvaasina kuisa muna mamwe. Rugare kuna vanotenda. Mapapata zvikanaka. Saka hakuna mufundisi unonzi ndowaMwari unokona kuziva logic iri pabani. Kuti mazuva pane zvimwe zvakaitika mune rimwe zuva haana kutongodini kutokufanana. Saka kureva kuti emataya nhema inonzi mazuva akafanana. Chero katanga kuti chitatu china chishanu mugovera svondo muvhuro chipiri ndosabata rangu. That's a lie. Ifungwa yadhiabhorosi. Saka mukristu wose unoda kuponeswa unofanira kutanga atsvaka kuti ini zuva rakaiswa mutsvene rikaropafadzwa rikazorogwa naMwari ndorandotsvaka. Svikai kudii pavhesi 10. Exodus chapter 31. Mwari wazorora. Yes. Mabasa ose ngaabatwe nemazuva matatu. Mwari azorora on a Sabbath. On that 7th day. Ike zvose kozvinetsa. Baba woye. Kana masabata achifunga kuti mugovera ndosabata. Nhasi vanotenderuka kana vasiri correct. Baba bata zvakanaka. Kana vanhu vanofunga kuti svondo ndosabata kana vasiri correct vanofanira kutenderuka. Baba bata zvakanaka. Apa tisati ava nezuva rokuti nderita. Tine 7 days. Hatisati aziva kuti mugovera ndoupi, svondo ndeipi, muvhuro ndoupi. Muri paisai. Usatanga waenda kujudgment. Ungovhiringika nemhaka yestatement yokuti sabata. Baba bata zvakanaka. But zuva iroro ndorakanzi the Sabbath nebhaipi. Baba bata zvakanaka. Saka zvikanzi pana Exodus chapter 20 verse 8. Mwari wazorora iye pachake ndiye munhu wokutanga kuchengeta sabata. Usadherera Mwari. Kuti iye pachake paMwari waigona kusangorichengeta nokuti Mwari. But wakazviita kuti Satan asazotora advantage yokuti munorichengeta Mwari chaiye wakangorichengeta. Apa babate. Saka Mwari ndiMwari unodzidzisa vana nezviito. Zvakafanana naticha wegrade 1. Kana achinodzidzisa ndakaona chimwe pasocial media kuchinzi
The teacher is on top of, the teacher is on top of the table. Mysteries vachiva pamusoro petafura kuti vana vahwisise kuti chinoti on top chii. Saka Mwari zvinhu zvose zvaiva jealous nazvo waitozviita iye kuti unomundunya azvimirire oga, wamubvunza kuti wakazvikopa kunani, nokuti ini pakuita kwangu ndakadai. Baba vatosvikanani. Saka Mwari ndiye munhu wokutanga, candidate yokutanga yokuchengetedza Sabata. Apedza nokuzoti kuna Exodus chapter 20 verse 8, giving Sabbath to humanity. Ndobva uchiti rangarira zuva reSabata, urichengetere netsvene, ubate mabasa ako mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata basa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi kana mweni uri pakati pemasuo ako, nokuti Jehovha namazuva matanhatu wakasika denga nenyika, akazorora nemusi wechinomwe, akauropafadza, akauita mutsvene. Therefore humanity keep the Sabbath day holy. Amapawe. Saka pana Exodus, pana Genesis chapter 2, verse 1 to 3. Tinosongana na Mwari achichengeta Sabata. Pana Exodus chapter 12, verse 8. Tinosongana na Mwari opa Sabbath ku humanity. Saka Sabata ukaterera zvareva Exodus chapter 20. Rangarira zuva reSabata uchengetere netsvene. Baba is saying, zuva iri harisi rekereke, zuva iri harisi ravafundisi, zuva iri nderamwari. Amapapa tatsvanake. Saka iwe unofunga kana Satani akati Mwari pane utatu, achiti God the Father, the Son and the Spirit. Satani akati unodherera mudhara, Satan the serpent, the beast and the false prophet. Saka unofungira kuti apa Satani ndobva achasiya zina rimwe zuva ratsveta. Obvious unotomeya nekaunda kuti vanhu vasarudza chinomwe tora vaisatevera tora vadii indora kukandara kuti vaone kuti richawanda vari 10 nderipi. Apa pamatozvikanani zvikara kudii pavhesi matevera. Exodus chapter 31 verse 15. Mabasa ose ngaabatwe namazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe iSabata rekuzorora kwazvo, idzvene kuna Jehovha. Ani nani unobata basa ripi neripi nezuva reSabata ngaurawe zvirokwazvo. Amapawa here panyaya yezuva rokunamata naro pane death sentence. Ende Satani waizviziva kana vanhu vakasachengeta Sabata, death sentence. Itambatamba muchidembo mukanakabata rova imbai paritai namatai kweraiko vataiko, asi unoenda kudenga hapana pakati penyu. Satani achitozviziva nokuti unoziva Bhaibheri rataura mapapata zvikanaka kuti Sabata rangu ngaive dzvene. Sabata nderamwari harisi ravanhu. Saka ndosaka Jeremiah chapter 12 yakati ngatukwe munhu unovimba nomumwe munhu. Dambudziko ramakristu vakatrasta mabhishopi yavo kudarika Mwari. Ndosaka kuchinzi unovimba nomunhu unozviunzira musungo, asi unovimba naMwari watsvaka nyasha paupenyu hwake. Saka panyaya yamazuva okunamata nawo Satani wakaisa iri place chechi dzichaita against the Sabbath of God. Zvinogwadza kana wozvitaura nokuti vanhu vototi watuka. Mapawe wandiri kutuka chaichaya basi iwe. Satani ndiwe waifana kutaura kwete iwe, because pakaitika zvinhu vachichallenge authority yaMwari you were not there. Zvakafanana nomusikana, ndosaka vakuru vachizoti vadzoroga matumbu ndokwadzomanyira
kwaMwari vaitiza noupenyu hwavo masikati machena. Mapapata zvakanaka. Saka zvikanzi sabata rangu ngarive dzvene kwamuri. Zvikaikudini? Verse 16. Naizvozvo vana vaIsraeri vanofanira kuchengeta sabata, varangane sabata kusvikira kumarudzi avo ese, ive sungano isingaperi, chiratidzo pakati pangu nevana vaIsraeri nokusingaperi. Sabbath is a sign between me and Israelites. Vateveri vose vaKristu vapapata zvakanaka. Zvikaika vachengete sabata nokusingaperi nokuti chiratidzo. Bhaibheri roti Mwari woti Sabbath is a sign between me and my people. Saka kurava kuti chokutanga as a Christian, you should have a sign, perfection of character yozotevera. Ndosaka kuchinzi kunyangwe ari mapenzi haangarashiki. Amabawere ng'ombe ine rupawo hairashiki zvachose, nyange zvikatora makore inodzoswa kudanga. Therefore Mwari woti in his godliness, what is Sabbath keeping is a sign between me and my people. Satan akati unonyepa. Nyepa iwe. Nyepa. Chero skango nami. Kamanana. Topoto kafira kafundisi. Ababawe. Wala mira hiyo. Chani nakabla nyaya maswaka. Chakatoko chatia kuti iwa uitopo. Haurai. Haubini. Saka chero swaro wachengeta. But problem inga mamwe vanhu vanoti maswani. No problem inga mamwe vanhu. It is a sign. It is a sign between God and his people. So anything outside the sign, I will see with my mind. And the Satan went to receive him. To himself one power. And I not tell them as I saw back. Don't buy some back. One over and down, better. Musa it has someone up pindas. I'm a brother that's going to get. Marunika was one more. What up till it? I'm a boy say. Shashaniki church man. As well as his what he or he say. Says I get up and go clear. Don't open up to as put in a wrong denomination. But who are in this second Najama? Marino Kutebe. I got to feel it. Via what's in the cast. It don't want to move up church. Yaki. Togo and a Banamuna. Sikaukanga chinawa panamuro vitaisani. Bhaibheri rikatikwedera pedo negoro. Umubvunze kuti unohwisisa here zvaunorava. Nokuti Mwari waiziva kuti his attitude kana akauziva chokwadi mugamuchini. Filipi zvikanzi kwira ngoro ndoziva sei pasina unodudziwa. Filipi nokukwira ndokutanga kumuparidzira Kristu. Muranda ndokugamuchira Jesu. Vachinofamba ngatina nditamiriri zvokupenda kuchechi. Hei mvura chii chinondikonesa kubhabhatidzwa. Zvikai vakaburukira vose mumvura. Filipi nomuranda akamubhabhatidza. Bhaibheri rinoti vachingopedza kubhabhatidzwa Mwari wakapisa Filipi. Kurova kuti he disappeared. Kana vanhu vaMwari vari panhema asi vari innocent, Mwari unotsvaga nzira yekuvabvuta munhema kuvaisa muzvokwadi. Mapapata zvera. Pane vakatogarirwa dare vhiki dzimbiri. Mwari akati dana Ismairi riuye uno ripopengera kuno arani. Rirenge zvamakomba zvariri kuita musha. Riuye ripengere uno. Pane vanoda kupfuta. Amapawe ndobva kusundidzira nekodziso. Ndokusundidzira so nekodzi. Famba. Ike zvino uri kufema ugere pabhenji. Kufemba. Denga richiti vakomana kana akangozviwa uyu wapukunyuka. Satan nekuti akungonakirwa pana chavanogamutira. Pana mdara. Yevanhu ndari rupawo kana vane nharubwa. Takarwa. Vanochengeta rako era. Havangoni. Nharupawo. Izazvakudhira nevako vanorupawo. Dai vanhu vaiziva svoto inoitwa naSatani
chigomera pamusoro pako iwe. Uri pano kwete by coincidence, but uri pano by the virtue of Seraphim. Anokusundidzira kuti upinde muno. Inyasha dzaMwari kuti uhwisise ugamuchire chinofanira kugamuchira. Sika kudine verse 10. Ezekiel chapter 20. Verse 12. Ndakavapawo masabata angu. Iri kuramba ichidzokorora. Ndakavapawo masabata angu. Chive chiratidzo pakati pangu navo. Kuti chive chiratidzo pakati pangu navo. Kuti vazive kuti ndini Jehovha. Kuti vazive kuti ini ndini Mwari. Unovaita vatsvene. Saka kuchengeta sabata kutenda kuti Mwari ndiye musiki. Mababate, ukasachengeta the correct Sabbath of the Bible, uri kuti Mwari kunogwara. Nasimba nemundipenzeri. Amapa we say, ndozvazvoreva. Ndakavapawo masabata kuti chive chiratidzo pakati pangu nokusingaperi kuti vazive kuti ndini Mwari. Zvikai kudini? Asi imba yaIsraeri yakandimukira simba. Asi kana Bhaibheri chitaura pamusoro paIsraeri yotereva vaKristu. Asi maKristu akandimukira simba. Zvikai kudini? Havana kufamba nemitemo yangu. Vakaramba kufamba nemitemo yangu. Vakaramba zvandakarayira. Vakaramba zvandakarayira izvi. Zvinoti kana munhu akazvichengeta Izvo zvinoti munhu akazvichengeta unorarama. vakamura zvikuru masabata angu. Vakamura zvikuru sabata. Ipapo ndakati ndichadurura hasha dzangu. Ipapo ndakati ndichadurura hasha dzangu pamusoro pawo murenje kuti vapedze. Hallelujah. Apa pabatere vana vamwari. Ida pavhesi notevera. Nokuti vakaramba zvandakarayira, vakasafamba nemitemo yangu, vakamura masabata angu, nekuti mwoyo yavo yakatevera zvifananidzo zvavo. Kunyange zvakadaro ziso rangu rakavapembedza, ndikavaparadza kana kuvapedza chose parenje. Yes. Mapabata zvakanaka. Ukamura sabata there's death sentence. Mwari unotokutarira death sentence uripo uchiri mupenyu, asi unoti uyu undisqualified kudenga hapindi. Ende chinogwadza munhu unenge ari serious, achinamata achirevesa, achienda kuchechi zvokutodero, achisita kuvafundisi kuti apuwe zvizhinji, but wasting time. Verenga vhesi notevera. Apa ndiri kuteverera Sabbath in the Old Testament. Ndiyatachiteverera kusvika pana Ezekiel. Mapawai Sabbath in the New Testament. Nokuti vane tsika yekuti sabata raichengetwa navaJudha kuOld Testament. Ani mapabata zvakanaka. Taakuronda Sabbath in the New Testament. Kana sabata raiva navaJudha rinofanira kuperera paJudha. Mapabata zvakanaka. Asi Bhaibheri rati sabata nderaJehovha. Chiverenga vhesi yokutanga. Mark chapter 6 verse 2 to 6. Musi wesabata wakati wasvika, akatanga kudzidzisa musinagoge. Musoro uripo unoti kudii? Jesu unoshoorwa paNazareta. Chiverenga. Musi wesabata wakati wasvika, akatanga kudzidzisa musinagoge. Tambotanga pokutanga Mwari aliye wakachengeta sabata pokutanga. Baba we say, here comes the Son of God. Jesu aichengeta sabata. Mababa zvakanaka. Pamwe pose Bhaibheri kana chiverenga vanovanzi Jesu pagomo, Jesu pamhiri pegwisi. But when it comes to the Sabbath, Jesu angasingaparidza ari mugomo. Waenda kuchechi on the Sabbath. Mababa zvakanaka. Zvino kana Mwari pachake akachengeta sabata, mwana waMwari akachengeta sabata, kwakuzoti ini tondori ndinoti handirichengeti ndikopa kuti. Zvikai kudini? Akatanga kudzidzisa musinagoge. Chitosiya ndaida kuti vanhu vangoziva kuti Jesu aenda kuchechi musi weSabata. Luke chapter 4 verse 16. Akasvika paNazareta pamusoro wenyaya. Kuizwa kwaJesu. Uri kuverenga nezvake apa ndiani? NdiJesu. Zvikai kudini? Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nemusi weSabata sezvaisiita. Chimira zvako. Yaitova tsika yaJesu kuti sabata rikasvika momuwana kuchechi. Mababa zvakanaka. Kwai wakasvika paNazareta paakanga arerwa.
kuti Jesu akachengeta sabata chiri chitoko kubva pakuberekwa kwacho. Vabereki vavo Josefa na Maria vainda kuchechi nesabata. Zvikai Jesu sezva aisiita wakainda kusinagoge nezuva resabata. Ibasa ravatendi vaKristu vose should keep the Sabbath. Kaona usingachengeti sabata usi Mkristu. Mapapa tazvikanaka. Zvikaiudipa vhesi totere. Luke 4 verse 31. Yeah. Zvinoona burikira Kapenaumu, raive guta reGarirea. Yeah. Akasivadzidzisa nemisi yeSabata. Mapapa tehere. Jesu cheradzira Kapenaumu. Waiti kana asvika musi weSabata, waindopinda mutemberi wodzidzisa. Pamwepo chero akaenda South Africa, musi weSabata mutemberi. Nyanga akaenda America, musi weSabata mutemberi. Itsika yaJesu kuinda kuchechi on a Sabbath. Ndiyo tsika yavatendi vaKristu kuinda kuchechi on a Sabbath. Kaona patokonekwa kuinda kuchechi on a Sabbath, Satan uri panodo. Bhaibheri rati hakuna mambo unogwigwa ndokuwanda kwehondo. Verenga. Mark chapter 15. Yeah. Pavesi ya 42. Zvinoona madeko. Yeah. Zvarakanga zuva rekugadzirira. Yeah. Ndokuti zvinotangira Sabata. Mira ipapo takutanga kunyanya manje. Amapapa chai. Verenga musoro wenyaya upa. Kuigwa kwaJesu. Kuigwa kwaJesu. Mapapa tasvikana. Kana ukaenda muKristu mudzidza rose rechiKristu, panyaya iyi ndopoga panoti muchangamisheni, muSabata, muRoma, muHwisiri vanotenderana. Mapapa tasvikana. Panyaya ipi iyi? Nyaya ine chekuita nekufa kwaJesu nokumuka. VaKristu vose vanotenderana. Mapapa tasvikana. Kumwe kose kungashupa asi apa panitenderana. Mapapa te nemhaka yei nokuti maJudha namaIsraelites they are jealous of their records. Mapapa tasvikana. Nokuti ukaenda kuIsrael guva raJesu rotovako izvizvi. Mapapa tasvikana. Guva rakavigwa Jesu vanaro kuti iri isena rokuverenga ivo vanoti iri ipapa ndopakagwa muchinda. Mapapa tasvikana. Endei pagomo. Ipapa pagomo pana ndopakaita transfiguration. Tarai tsoka dzake dzakasiya dzanyorwa paruwani achisumuka muchinda achinda. Vane evidence of the truth. Therefore maJudha they keep their records because the record yavo ikaitwa tarnished. Mavisa tourist attraction muIsrael. Mapapa tasvikana. Saka kana vachinda vanotokuudza kuti aiwa bwiro bwake nehuku. Vane madates, accurate dates akatonyogwa paguva raJesu nomusi wavigwa. Vanotenderana maKristu ose kuti Jesu akafa pamuchinjikwa nechishanu. Inivo somuSabata ndinotenda kuti shuwa wakafa nechishanu. Mapapa tasvikanake pa. Chipapa taizvakanaka because Satan kutwisa zvinhu zvake haidi kure nechokwadi. Mapapa tasvikanaka. Zvikanzi kuvigwa kwanani nai. Apa maKristu anotenderana kuti Jesu akafa pamuchinjikwa nechishanu zuva rondovira. Akabviswa naAna Josefa waNamatia achiti chimubvisa nemutumbi nokumbira kuti Sabata rirege kusvika akarembera. Mapapa tasvikanake. According to the Bible, zuva rinotanga richivira rimwe. Bible ndosaka papa chidzi madekwana akavapo nemangwanani akavapo zuva rokutanga. Panondovira zuva apa ndopatotanga rimwe dhiri. Mapapa tasvikanaka. Saka panapa Bible roti Josefa wakandokumbira mutumbi waJesu pamuchinjikwa kuma3 zuva rodini rovira. Mapapa waye. Saka Jesu akafa nechinganiwe vatendi. It was Friday. Ende vatendi vose vanotenderana apa hapana gakava. Kana pane chinhu chakabayiwa pachokwadi nemachechi ose nechichi. Izvokwadi Jesu wakafa nechishanu. Chiverenga Bhaibheri.
Luke chapter 23 verse 54. Yeah. Waiva musi wakugadzirira sabata rokutanga. Baba zvakanaka. Ipapa chero ne PhD will be fooled by the devil. Faith is straightforward. Kana ukamereka nechirungu inototi it was on the preparation day, a day before just before the Sabbath. Wakanga uri musi wokugadzirira sabata roda kutanga. Vana Josefa vakakumbira mutumbi waJesu pamuchinjikwa. Saka day Friday chinovira day inotevera Friday ndiani? Amababa zvakanaka. Because the Bible riri kuti Friday ndo the preparation day. Amababa zvakanaka. Musi wakafa Jesu is the preparation day, a day before the Sabbath. Saka chishandu kana ari a day before the Sabbath. Sabata ndiani? Amababa zvakanaka. Ipapo ukatofunza Satan ukamufunza mai unozviitisa. Ukatenda it was a preparation day, a day before the Sabbath. Saka kana Friday iri day before the Sabbath. Saka notevera no Sabbath. Satan unoni Zukai kudi ibereke zvakanaka. Navakadzi vakanga vauya naye vachibva Garirea vakamutevera vakaona hwiro nomwisiro womutumbi wake. Verse 56. Vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira nemafuta vakazorora nemusi weSabata vachiteerera murayiro. Babata zvakanaka. The Bible is so clear about the Sabbath. Babata zvakanaka. Zvikanzi vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwira pamutemo wechiJudha. Hapana munhu waifana kuvigwa asina kuzonzwa mafuta. Baba wewe. So unfortunately Jesu akamuburusa pamuchinjikwa zuva roda kudini? Roda kuvira. Pavakazomanya kundosvika muhiro zuva richititondo. Ndobva vangomusiya muhiro. Vakati ngatichimira Sabata yadini? Yatanga. Hatichagoni kumuzodza mafuta. Ngatichimusiya tozomukira after the Sabbath tomuzodza. Nokuti Sabata rinenge radini? Rapera. Zuva rinotevera chishanu ndiani? Ukabvunza Satani kuti saka Sabata ndeipi? Woti Sonde. Amababa zvakanaka. Kana ukatarira Easter ndo inonyatsokubudisa evidence yeSabata. Chechi dzose zhinji dzinoselebrate Easter. Amababa zvakanaka. Vanotozviziva kuti kune Easter. Yesu wangu kwaziwa. Mambo ndinobvuma nemoyo wangu wose kuti mulima ndiri mambo. Ndinobvuma mambo, ndinobvuma. Amababa vanhu vari kuEaster vachirangarira muponesi. Amababa wewe vachirangarira muponesi wani wavo. On a Friday izuva rokurangarira muponesi wakafa pamuchinjikwa waGarirea. Bible roti Friday is the preparation day, a day before the Sabbath. Ukachiti mugovera ndo Sabata konzi munoziva nemazvo. Zikakubipa verse 7. Luke 24 verse 1. Kumuka kwaJesu. Kumuka kwaJesu. Nemusi wekutanga wevhiki. Mambakwedza. Kana pane nyaya inotenderanwa nenyika yose. Izuva rakamuka Kristu. Chero ukabvunza muguta raMwari unokuudza kuti Jesu akamuka nechondoso. Chero ukabvunza mupostori unotenda kuti Jesu akamuka nechingani? Nesondo. Asi ukachikuti Sabata neripi unoti Sondo. Amababa zvakanaka. Nokupera kweSabata koidza nomusi wokutanga wevhiki. Vana Maria Magadhalini vakamukira kuhiro. Wanika Jesu wadini? Wamuka. Kurova kuti even Christ in his death wakachengeta Sabata. Nemhaka iyi nokuti nyaya yekumuka kuvakafa yakanga iri yekukompleta his ministry achikuda chivi norufu. Saka kana aimuka neSabata ungadai akaita a serious job yeplan of redemption. Saka because wakafa on a Friday
He kept quiet, akachengeta Sabbath even in his death. Akati I cannot rose andikoni kumuka kubva kwakafa. Nemhaka yekuti ndikamuka ndashanda neSabata. Ndobva Jesu aramba anyerere. Sabata richingondopera mukomana nokumuka zvikatarirai. Ndakanga ndafasi zvino ndiri mupenyu. Ndine kidzo rufu nedzakatezi. Satani achidanidzira achiona kuti defeated. Nokuti waifunga kuti Kristu uchakona kumuka. Watokota zvakanaka. Saka panapa zvikanzi nomusi wokutanga wechinyi wevhiki vakamukira kugiwa wanike Jesu wadini wamuka. Saka kana bhabheri ratinomusi wokutanga wevhiki totouya kuno mapabate uyu ndomusi wokutanga wevhiki uri pawisai kubva vanhu vachikura tichiziva tose chero madictionary asati atokorektwa nazvino. Bhaibheri rinoti Bible dictionary rinoti Sunday is the first day of the week. Mapabata zvakanaka. This is the same calendar rinoti first day of the week is Sunday rakashanda patime yaJesu. Saka pavari kuti Jesu akafa nechishanu vari kuziva zvavari kutaura nokuti no calendar haikoshanda. Sunday is the first day of the week. Saka from Sunday up to Friday, Baba is saying Friday is the 6th day of the week, which is the preparation day, a day before the Sabbath. Mugovera is the Sabbath according to the Bible. Baba bata zvakanaka. Ende makereke ose apa vanotenderana kuti Jesu akamuka nesvomhu. Ende Satani kana achikwatisa vanhu so. Kana vachienda kuEaster. Nokuti Satani waizviziva kuti vakatamba Easter yavo namazuva maviri aigamuchirika. Nokuti Easter ine chekuita namazuva matatu. Dei rokutanga rakafa Kristu akarowekwa pamuchinjikwa akavigwa. Dei rechipiri raakakwera ari silent. Dei rechitatu raanomuka kuvakafa. Saka kuti vateverere iyi order iyi yokubva pasvondo nechishanu kubva pachishanu mugovera kuenda kusvondo vakabva vaona kuti tikaiteverera iyoyo vane dzakakwana vanoziona kuti mugovera ndoSabata. Saka ndosaka vakachinja vachiti Easter Friday Easter Sunday kuti aite matatu Easter Monday. Monday akapindirei kuconfuse munhu unofunga kuti kana akaofunga kuti bati panyaya dzeEaster pane 3 days saka sei apa tine 2. Anapabata zvakanaka vaida kudzima pfungwa yeEaster Saturday. Mapabata ndiye vaida kudzima saka kuti vaireplace vakanareplace neMonday. Ukatotarira paEaster musi weSaturday vanhu vanoendeswa kubasa. Mapawayo Satani unoda kunzvenga the existence of this Sabbath. Saka kuti vanhu vasataura nezvaro ngaitiise Monday chiite chimupakaidzwa ikoko madzubvurani namatofo achasiya asina kufunga kuti iro wai rasiwa rakanyarara. Chero vakaenda kuEaster vanoti uyu musi weFriday Good Friday vane vari so active amapawayo vachimba vachirangarira muponesi wavo wakaurawa. One Sabbath vane vakati baba wewe musi wesvondo mangwanani voti muponesi wamuka. Mapabata iyo Bhaibheri roti musi wakamuka iwoyo ndo unonzi musi wokutanga wevhiki. Saka chivereka pamusi wamuka uinde paSabata kuchengetedza vanhu. Baba wewe zvikarudi pavhesi rotenda Acts chapter 18 pavhesi 4. toda kuona kuti kana Jesu Mwari wakachengeta Sabata Jesu akachengeta Sabata. Toda kuona kuti ainda Jesu adzokera kudenga vadzidzi vake pano vakachengeta Sabata. Acts 18 pavhesi 4. Sabata rimwe nerimwe akataurirana navo musinagoge akaita kugombedzera vaJudha navaGiriki. Amapawayi ndivana Petro Sabata rimwe nerimwe vadzidzi vaJesu vainga muchechi. Mapawayi they will keep the Sabbath vari muchechi. Itsika yavaKristu vaMwari kuchengeta Sabata. Saka mubvunzo woti saka svondo yakabvepi?
Mapapa tazvikanake. Kanti kasaziya svondo taibudisaka hapana zvotetaita. Ukaverenga futi pana Matthew chapter 27 andite pavhesi ya 62 pane yaindofanira ingoiverenga ino. Matthew 27 mamwe vhesi ose chisiya ndava kutoida. Vhesi 62. Eh. Fume mangwana. Yeah. Ndinozuva raitevera Ndinomusono wenyaya. kuigwa kwaJesu. It was on Friday. Baba Isai. Kudi. Fume mangwana. Ndinozuva raitevera zuva rokugadzirira. Yeah. Vaprista vakuru navaFarisi vakaungana kuna Pirato. Yeah. Akati. Vaprista vakaungana musi weSaturday. Vakati munosiva here kuti muchinda yari mupenyu waitireziva netatu unomu. Yes. Vakarayira kuti bwiro kuchengetwa kwaJesu kuti paanozodomuka paday 3 tinenge tavapo. Saka bhaibheri periri kuti Sunday is the first day of the week havasi kutaura zvinhu zvavasinazivi. Vari kutaura kwavakorera nokuti vanoziva kuti chishanu ndo pakafa Jesu. Fume mangwana ndo zuva raitevera zuva rokugadzira which is the Sabbath. Zuva raitevera is the first day of the week. Ndo pavakanga vachironga kurinda izvo Jesu dzivete kwene udzakona kumuka. But dzivete nokuti hadzigoni kukomplita basa musi weSabata. Saka Jesu pachake waiva muSabata. Mapapata zvikanake. Zvizvi zvinazozogosha kana wadero. Mapapata zvikanake. Asina vadzidzi vake vakatevera. Sunday yakabva papi? Ngaitinde kuvaridzi vayo. Papal system ichibvunziwa. Does the purpose claim that it has power to change the law of God and in particular the right to change the Sabbath day? We shall notice now the claims of the purpose. Question: which is the Sabbath day? Achibvunzwa papal system straight. The answer: Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer: we observe Sunday instead of Saturday because of the Catholic Church. In the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. The CCSSR, the Convent Catechism of Catholic Doctrine, page 52nd edition, yakanyogwa 1910, inaunotora this information mu papal system is recorded. Donald statement yavanotaura panapa vanotocomplaina zvikai as the Catholic Church has power to make any alterations in the commandments of God. Zvikai if under instead of the seventh day and other festivals appointed by the old law, the Church has prescribed the Sundays and holidays to be set apart from God's worship, and these we are now obliged to keep in consequence of God's commandment instead of the ancient Sabbath. We Catholics then have precisely the same authority for keeping Sunday holy instead of Saturday, as we have for every other article of the creed, namely the authority of the Church on the living God, the pillar and ground of the truth. Whereas you who are Protestants, you accuse our Protestant churches, Dogana Methodist, Bana Baptist, Bana Pentecostal, Protestants also, Amuna right, whereas you who are Protestants have really no authority for it, whatever, for there is no authority for it in the Bible. Clifton Tract, Volume 4, Article, a question for all Bible Christians, page 15, Catholicism. Have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals? Had she not such power, she would not have done that, in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day of the week, a change for which there is no scriptural authority. Rev. Stephen Kennan, a doctrinal catechism, page 174, New York, Edward Duncan and Brothers, 1851.
Protestants. Kuti ma-Protestant churches hamuna right yekuchengeta svondo ezvosapa. But muchiramba kuva pasi pe-authority yeRoman Catholic. Handiteni. Zvikai why zvikai munochengeta svondo seSabata zuva ratakatema isu risina kana evidence kana zvese imwe muBhaibheri inoti svondo ichengetwe. Kureva kuti isusu as Catholic tine power yekutema mafestivals nemhaka yei takatransfera utsvene kubva mumugovera tikaisa musvondo. Saka kureva kuti munhu unochengeta svondo uri kutenda shuwa kuti vana popu vakasvika mumugovera muno utsvene nesanctification ndobva vati sanctification nokutsvene mba ndokuti sviki ndokuisei ndokudirawo ndokusiyawo kokusisina utsvene. Holiness is God. Can the devil or a human being uplift God from a certain place to another? It's impossible. Saka zvazvoreva ndezvekuti zuva iri has been instituted to be a worshiping day by the devil himself using purple system. Mapapata zvakanaka. Mwari ngatibatsire mukati mamanheru anhasi. Toda kutonamata. Nevanoti tenzi tinokumbira mufa kuti tese tinozomira nzvimbo dzedu nekusatya mambo. Toda vanoti Mwari ndidetsere. Ini handina kuziva. But kana chokwadi chauya ndibatsire kuchigaro chino. I want to keep the Sabbath. Ndoda kupa vakadero vasimudze mavoko. Hallelujah. Vakadero vasimudze mavoko. Sumukane netsoka dzenyu shamwari dzangu. Sumukane netsoka dzenyu. Pane zvezvichitoitika. Sumukane netsoka dzenyu. Nhasi handikutambudzika hatingozomiri after this. Fambai muuye kuno mberi. Munoona here chikara ichi? Havatomboti uizvo kunetseka. Mwari vakuitire zvakanaka kudikani wako. Mirai makatarira. Fambai muuye netsoka dzenyu. Timire panapa. Vanoti Mwari ndibetserei. I want to keep the Sabbath day holy. Varipo here shamwari dzangu? Fambai. Munoziona here zviri nani kutambura uri muimba yaJehovha pakufarira zvivi kwenguva duku. Vari venyasha vakuitire zvakanaka. Dziripo here dzimwe shamwari dzangu vanoti ini kwamakore ndanga ndichifamba ndisina kupa Mwari. Mwari ndibatsirei. I need that mark. Ndipinde pakati perudzi gokwei. Fambai muchiuya kuno shamwari dzangu. Fambai muchiuya kuno mberi. Satani imhando yavanhu. Mwari azi munhu. Bhaibheri rinoti musanyengegwa chinodzvara munhu ndicho chaanokohwa. Nokuti Mwari hasekwi. Fambai muchiuya shamwari dzangu. Vanoti Mwari ndibetserai. I want to keep the Sabbath. Handina kuziva kuti for so many years ndakagara pazvokwadi nezvidzidzo zvemuvengi unova diablos. Kana Mwari akaisa mugovera as a mark of authority, Satan has placed Sunday as a mark of authority. Mwari ngatibetsere. Ichi ndochokwadi chisingagoni kupikiswa. Hakuna in the Bible any evidence about the Sabbath on a Sunday. Mwari ngavatiwanire nyasha nokuti rudzi kwavanhu vaMwari gunogwiwa nagono muvengi. Sangano ngatisunge timire netsoka dzedu. Muripo here shamwari dzangu? Vanoti Mwari ndibetserei. I want to keep the Sabbath. Zvingagozha zvikarema, but I'm going to keep the Sabbath. And Satan unozviita sezvinogozha, senge zvinogwadza, senge zvinorema. Yeti uri kuda kuramba noupawo pavanhu vaMwari. Varipo here vamwe vane munamatiri iwoyo? This and that I hand over to the pastor kuti mufundisi vatinamatire. Mwari vatiitire zvakanaka. Ngatikotamse uso hwedu tivanenge vakanaka. Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga vanodikanwa. Tinouya pamberi pechigaro chenyu takamira netsoka dzedu kwete kusimukira muparidzi. Asi ruri remekedzo rwatinopa kwamuri nekuda kweshoko renyu raparidzwa pamanheru anhasi. Shoko renyu rauya rine simba ratipa musiyano uri pazuva renyu dzvene namamwe mazuva ose angateverwa nenyika. Pana avo vasimuka
zvimisikidzira kuda kutanga ukama hutsva nemi. Munamato yedu kuti dai mungavapa simba rekuchengetedza sabata iri. Nekuti makataura mushoko renyu mukati ndiwo mucherechedzo unova muratidzo wekuti isu tiri vanhu venyu uye imi muri Mwari wedu. Dai mungatibatsira kubva zvino zvichienda mberi. Muvengi tinoziva kuti anorwisa chokwadi. Chimwe chezvokwadi chaanorwisa ichokwadi chesabata. Kutsvaka kudzima pfungwa yekuti imi ndimi makasika nyika yose uye imi ndimi munotichengeta mukati menyika ino. Munamato wedu kuti dai mungatitungamirira vauye kuno mberi vasimbise ivo nehama dzavo neshamwari nemhuri dzose. Dai mungavaitira zvakanaka. Muparidzi rambai muchimupa simba rekutaura shoko renyu asingatyi. Panguva ino tinoda kukutendai zvakare kunyange isu vamwe tiri pakati pedu tanga tadzokera kumashure pakurichengeta zuva iri. Asi nekuda kwenyevero yauya iyi tipeiwo simba zvakare rekurichengeta zuva renyu dzvene tichirikoshesa nekuti imi Jehovha munotsvaka izvozvo pakati pevanhu venyu. Pataakufamba tichienda kudzimba dzedu titungamirirai murari muinesu mugotidzosa zvakare muzuva ramangwana. Tanamata nekutenda kuburikidza naKristu Jesu tenzona muponesi tichiti amen. Kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, kuponeswa, kuna Jesu kuponeswa Jino akwanisa Jino kuna Jesu akwanisa Jino iwe wadaitwa Jino uya kuna Jesu arindira Jino kuna Jesu iye arindira Jino ona musimbire Jino uya kuna Jesu ona musimbire Jino ona komborera iwe komborera Jino uya kuna Jesu